ZANU-PF hurumende yacho nemapurisa vatanga kupanika. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare, ende kana manga makateerera news idzi kubva kudhara, inini ndini dhinyaya metizhe ndinoweka nyaya kunge medzi. Ndakazvitaura, ende vanonyatsondiziva, vanonyatsoona mavideos, vanonyatsoona news panapa vanokwanisa kutipurira neni. Ndakataura kuti nyoka yemabhuno achatsvagirwa kamhosva kenhema kuitira kuti vamumise kuti asatsike muZimbabwe achitungamirira vanhu pamademonstrations ese anenge achitaura, kureva kuti vanenge vachida kuwana kumuvhima, ende polisi iyoyo iri unprofessional, kureva kutangira kune mukuru wacho anenge agadzira nyaya iyoyo anenge ari unprofessional. Kana usvika panapa kari kekutanga, hatisi kuda kutambisa nguva uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulaika this video right now izveso kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. ZANU ngaiboyikane, ZANU ngaibve. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Kwangomuka kune zitsamba riri kunzi nyoka yemabhuno akavhara munhu $60,000. Saka vati vari kumutsvaga kana pane veruzhinji vanozivawo kwaanokwanisa kuwanika. I don't know kuti why nguva yese vangasingamutsvage. Vangonzwa kuti musi wa31 wakusvika vakutanga kupfekera kanyaya. I don't think kuti tingatongwa nevanhu vakadaro. I don't think kuti tingaita polisi yakadzungaira yekuti inosiya munhu nguva yese ane mhosva. Vakazonzwa kuti munhu auda something votanga kumutsvaga. Vakaita the same kuna comrade Bombshell Blessed Geza. Vakatanga kuti Geza akazonzi akazouraya munhu chichiti kutomuda, Geza akazodai, Geza akazodi. Nyaya dzaGeza dzatanga kubuda hobho kudai so, because anga abuda achichallenge president Emmerson Mnangagwa. Nhasi nyoka yemabhuno vakuona kuti ndiye ari paforefront kuda kutungamira chinhu chinonzi demonstration. Vakutanga kudedzera kuti zvoni ane mhosva yakapara. Handisi kuti chii kana kuti chii, but ndingoti hazvisi fair. Mapurisa iwayo anofanira kudzingwa basa. Kana tiri kuda nyika inobudirira kuenda kumberi, havafaniri kutsvagira munhu kutanga vari kuita zvetumagrudge kuti vobva kuti tiri kumutsvaga anzi ane mhosva yakadai so. It's not fair. Even vanhu vakawanda vakaita sana Niki Mangwana, iri rimwe dzungairwa iri ratobudawo richitaurawo the same izvozvo. I don't know kuti why nai. Mirai tionesane nyaya iri panapa tisataenda kure. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuvhurirwa FNB business account nekuregisterwa company, pane inonzi Education Research yana Mukoma Owen. Vanopedza masports, contact them on the numbers that are showing on the screen. Wotoitirwa zvese ende zvakachipa, usamboswera uchimbodzwa zvakawanda nevamwe vanhu. Chingobata namba dziri kubuda pascreen idzi uvabate vakuvhurire. Vanoita zvakawanda, kana uchida kuitirwa zvebookkeeping unoza company kana iri kusheka vabate futi ipapo. Kwete zvokuti munoswera muchikumbira maakaunti eFNB kuti muisirwe mari kana musenderwe mari munhu ari kuZimbabwe. Udasenderwa mari nemunhu ari out there. Contact them on the numbers that are showing on the screen right now. Mugare mavabata vokuitirai plan ipapo. So nyaya iri panapa regedza tidzoke mutsamba yedu pari kunzi the ZRP is appealing for information which may lead to the location and arrest of Wellington Jeremiah Masiwa alias Nyoka Yemabhuno 42 of Chigwanda Village Chief Negomo Mazoe and is self-employed. In June 2024, the suspect misrepresented to the complaint that he was in partnership with several foreign investors and he had the capacity to facilitate the smooth expansion of complaints mining business. Acting upon the misrepresentation, the complaint paid 60,000 for the procurement of the 2 tipper trucks. Complaint made several fruitless follow-ups on the trucks and the suspect became evasive, prompting the complainant to file a police report. Members of the public, information regarding the whereabouts of Wellington Jeremiah Masawi should feel free to contact National Complaints Desk. Phone number dzacho ina handina nguva yekudzidedza, handima advertise. It's like kana muchida phone number dzepolisi kwacho dzinzi mufoni munoenda kuZBC kuti paKulian TV and advertise police iri unprofessional kudaro. I'm not even happy. Vanhu kana vachinge vakatadzirwa ngavagare nyaya yavo vabatsirwa in time. Kuti vazotsvaga kuti munhu uyu ari paforefront ari kuti ZANU ngaibve ane mhosva dzakaita sei. We are sick and tired of that. We don't tolerate. I think kana imwe muchizvidawo ndezvekwenyu. But tisataenda kure, ndine kamwe kaadvert karapa zvinhu zvato atomangwana zvikitika. So please contact these people izvezvi modzoti tabva kwaKulian tanzi tifone tinzwe kuti program yakamira sei. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner
to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chavakanakira vanobatsira vanhu vanorarama neurema, so please ende munovasapota mungotaura navo. Kana uchinge uripo panapa uchida kuadvertiserwa business rako, I am the #1 advertiser. In fact, tiri top 3 yevanhu vanoadvertiser paYouTube. Asi handizivi kuti iwe unenge wachida kuti business yako roadvertiswe sei. So please garai mandibata ndokuitirai skillful gava moita mari dzenyu. Ini mungondipowo changu chegumi mbichanoka, mungondipowo something kandokuadvertisera zvinhu zvako zvotanga kutofamba. So ndonyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe yandakuya nayo yaJeremiah Sawi uyu ari kunzi nyoka yemabhunu, ari kunzi atsvagirwa nyaya ari kunzi nyaya yacho ari kunzi akavhara munhu 60,000. Amene kuti munoionawo sei nyaya iyoyi. Zvamanje manje vanhu vemaaudios uyai toni sendai audio yenyu panhamba dzandiri kusiya pascreen idzodzidzi muchinzwawo zvikutaura mumwe wenyu. Inzwai zvaakutaura. Kuleni vanhu vanonetsa, vanhu vanosetsa. Kuleni hanzi nemumwe munyori hanzi nemumwe munyori ukaona nyika dzinowirana neZimbabwe marombe ega hanzi marombe enyika kuvana zvakaoma kuvana nyika yedu icharopafadzwa riziko wamana musaidaro. Hanzi kona nyika dzinowira neZimbabwe marombe enyika chete. Kune nyika yedu ida kudhaivha kuita kupiko. Wakomana budai neuwandu hwenyu, budai neuwandu hwenyu wakomana tipinde murodhi tibvise urombe huri kutaurwa nevanhu. Ndichafara musi wacho patichabvisa vanhu ava upanaka. Asi zvaakunakidza, zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Tisaitwe semarombe zvatakutaura nawakomana vemusocial media. Mumusocial media muri kupisa. Asi chandingofara nechekuti hangu vanhu vabatana vari kuita chinhu chimwe chete. Ndanzwa hangu murume angaitara nyaya yemadroni, angaita anga ari kuudza vana vepreschool nenyaya dzemadroni. Madroni ako anozoshanda kupi ko nyika yatorwa? Nyika inenge yaenda nachiwenga, nyika inenge yaenda nagudo. Zvino inini zvangu vanhu vanondinetsa. Zvisinei, ndinongoramba hangu chisimbisa kuti vageza ngavaramba vakabata chinhu ichi kuti dzvi. Taramba kunevo vari kupokana nezviri kutaura vageza. Saka pamberi nekubatana chinhu ngachifambe zvakanaka. Tigone kutora nyika iyi. Taneta neutongi hweudzvanyiriri, taneta nawo udzvanyiriri. Vanhu vari kungotiza nyika everyday pasina vari kurambirana nazvo, pasina vari kusimudza mapato. Chinhu ndechemacitizen ichi. Takamanzwa mazita, takamanzwa zvese zvakapinda munzeve, asi nhachikumbiro ngonditendero hako kuna Prophet Java kuti aiwa wakachena murume kuZimbabwe hauna hako chauri kuba, wakachena Prophet Java. Prophet Java hai ngonditendero kuna Prophet Java kuti hanzi neni aiwa wakachena hako. Ndaifungidzirwa kuti mari dzako dzine chekuita futi nenyika. Ende Prophet Java ndaizokumbira hangu kuti da kuri kunzi hurumende yachinja, tiri kuenda kumanake aya ari kugadzirwa naMudarageza, Java anofanira kuzopindawo ipapo. Mupewo chigaro Java, because Java wakachena. Ndofunga kwaari ari kusekerera zvakaomarara, ari kusekerera kuti aiwa inini handipo. Matitauriro hawo baba vanonzi baba Hubert Angel kuti aiwa kudenga hakuna kwamuri kuenda kana muchinge mawerenga palisti rezvigananda iyo. Hakuna denga ramuchaenda. Munofanira kutonamata kuna Mwari muchikumbira ruregerero pazvese zvamuri kuita, muchinyepera vanhu, muchiburitsa magoridhe munyika. Ikoko kwamuri dai zvaibvira mambosungwa mune huori. I think ndo mashoko maviri wandinawo. Zvinofadza zvakataura baba Geza. I think zvichatedzerwa. Zvigananda mujeri, mugananda zvose zvigananda mujeri. Ndo chinhu chatiri kushuvira ichocho.
pamberi nekubatana, pamberi nenyika yeZimbabwe, pamberi nekugadzirisa zvigananda zvese, mbavha dzese mujeri. Kazuwai ndicomrade zvichapera ndadzoka futi ndine nyaya yandinayo isina kundifadza yaTemba Muliswa. Temba Muliswa ndinoda kuti musende message kwaari anzwe zvandiri kutaura. Temba Muliswa ngaakwane, ngaachembere zvakanaka, kwete kuchembera nepfungwa. Zvinhu zvaanga achitaura hazvinzwisiki, unonyatsoona kuti haana kutokwana. Zvinhu zvaanotaura angataura kuti Mnangagwa is democratically elected. Anoda kuzama kuti wakasarudzwa nani? Ukaona vanhu vasingachakuda havachakudi. For example, zvakaitika muno mabvisirwe akaitwa Zuma pechinda Ramaphosa inyaya yehuori wakanga waitwa naZuma. Zuma haana kuda kunetsa kuti abve. Sezviri kuda kuita uyu mudhara wedu uyu unonzi Mnangagwa, uyu Satani uyu ndi Satani. Ende nyaya iripo, mukanzi maitwa hondo, we are ready to join. Kana chatotsva tinotodzibata pfuti idzodzo, hatiregedzi kudzibata. Asi dai anga ari munhu ane dzakakwana, Mnangagwa aingokwanisa kuti arizaine pasati paita bloodshed, nokuti zvinhu zvichaitika ipapo. Ikangonzi yaita hondo chete, kafemili kekwaMnangagwa tingasingadi kana kukanzwa munyika medu. Tichauraya vese femili yese kwaMnangagwa, hapana unosara. Nemadzimai acho vese tinouraya nevana, naye Mnangagwa wacho. Nokuti vachiona zvinhu zvichitaurwa vanofunga kuti tiri kuita majokes. This is not jokes. Anotaura kuti iye Muliswa anotaura kuti munhu akasarudzwa nevanhu. Vanhu vanani vakasarudza Mnangagwa achiita huori. Still kunyange akasarudzwa nevanhu, akanga arasika gwara rekuti aite nyika kuti inyatse kuita move forward. We don't tolerate munhu wakadaro. Sehuori huri kuitwa naMnangagwa, akangotarisa. Mugabe vakamubvisa sei? Anga asina kusarudzwa nevanhu vakabviswa. Musataura zvisina nebasa munhu unonzi weMuliswa iwewe. Chembera zvakanaka. Wakatengwa here? Waiwe uchitaura mashoko asina nemusoro. Munhu ngaende mudhara uyu, watiurayira nyika. Aya asi majokes. Vangaita zvimwe zvavanoita kuti vavharidzira 31 March, but hakuna chinozova demonstration inotoita move forward. Ende vakaresista. Mark my words. Mhuri yaMnangagwa yese tichatsvaira yese. Chinhu chinonzi Mnangagwa chese. Chinhu zita rekunzi Mnangagwa richashayikwa muZimbabwe zvisati zvamboitika pasi pezuva. Nokuti ngasikadi rudzi rwakaura brain. Mugabe akabvumawo kuti ndodzika zvakanaka. Iye unotyei? Unotya kutaura kuti veduwe ndakundikana inini ngandisiye basa. Vanhu havachandidi. Pano kuda kutanga waona kuti chii chichaitika. Ende zvaari kuda zvacho achasangana nazvo.